Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavekawo chitupa changu. Mukoma nacho ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri kugarawo ndiri muno munyika yevatorwa. It is very rare kuti munge muchinzwa kuti munhu wemunhukadzi atova more than 12 years ari muno muSouth Africa asingadzokeri. Pose pandinoda kudzokera kumusha pane zvinoitika. Mukoma, ininiwo ndakaurayawo best friend yangu nemistake. Please do not translate this story, please, I beg you. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: pandakauya kunoku kuJoni ndakabva ndatanga kugara nebest friend yangu. Vainge vangori neka2 rooms kavo, saka aigara achingoshungurudzwawo nemurume wake. So ndakabva ndachizotaurawo nevamwe sekuru vangu ava vanoita zvokun'anga, vakabva vachizonditi kana aine mari ndinokwanisa kumugadzirira mishonga yemupfuwira. Ndobva ndazoitumidzira ikoko. Mishonga iyi yakabva yachizouya mukoma. Mushure mekunge yauya ndakabva ndazongopa friend yangu. At that time ndainge ndawanawo basa, ndava kushandawo somewhere else. Ndipo apo paakabva achizosara achibikira murume wake sezvo ainge akaudzwa nasekuru vangu. Vakabva vazodya vose, vakazongowanikwa mangwana acho makuseni vakafa. Ini ndakabva ndanzi nasekuru nyarara nekuda kwekuti hazvitaurwe. Saka vakazoendeswa mitumbi yavo kuZimu ikabva yazonovikwa. Ndakagara for about 5 years ndobva ndachizotanga kuona chipoko chake. Ndikutsvakawo munhu anokwanisa kundibetsera at least ndikwanise kungoenda kumusha, because iye anogara achiti huya ndoda kuti ngochitsika ivhu repagova pangu kuti hama dzangu dzinge dzichizviziva kuti ndiwe wakandiuraya. Mukoma, ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Vari kuti ivo vari kutsvaka mubetseri anokwanisa kuvabatsira. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please do not skip audio, tinyatsokuteerera nyaya yavo. Uyezve kana muchinge maposta audio yangu ndokumbirawo kuti muzondiudzawo kuti ndaposta audio. Hai, ndine confession yandinayo mukomanashi. Ndokunzwa vakawanda vari kuposta. Ndoda kupa hangu yambiro kune vanoda kuita zvekuromba. Ininiwo ndine kanyaya kangu kakamboitika, I think it was 2014. Ndandine saloni kunzvimbo yandinogara. Saka nongozwa nepressure yekuti uri kubhadhara rendi, masaruni haasi kufamba. Saka kwakauya mumwe mukadzi kubasa kwedu, anga ari mukadzi wekumusha. Saka vakabhuka pabasa pandinoshanda. Ndakutovabvunza kuti asikana, ko imimi upenyu kuti ukuitire zvakanaka, muri kurarama muri kuita nezvei? Zvikanzi isusu tinongoitawo zvokungozvishandira. Saka musi wenge vakubuda manje, mukadzi wacho akabva kwandiri akati murume wangu ati nditaure newe. Mandati oraiti, zvikanzi zvamaitaura zvezve kuti mabhizinesi muri kuagona sei, muzobata nhamba idzi. Foni nhamba yachinge yakanzi baba dhadha, ndozvinge yakanyorwa yakaitwa. Mandati oraiti, it's fine. Kwakubva ndatora foni iyi, foni nhamba iyi mandaiseva mufoni. Mandati anoita nezvezvo, kanzi anobatsira, nyanga inobatsira. Ndakati ndofarira hangu zvemaprofita. Zvikanzi hamboshandisa zvinhu zviri riski, kungobatsirwa kuti mabhizinesi adi abude. Initorei foni nhamba iyi. Ndafona toni yacho yaita kunge muNigeria, kana kuti munhu wekuMalawi. Ndakutaura navo baba vaivaya, ndikati ininiwo ndine saluni. Saka saluni yandinayo ndachikumbirawo kuti kubatsirwa kuti bhizinesi rangu rikwanise kufamba, nekuti pandakatanga kushanda panzvimbo iyoyo zvinhu zvaifamba zvakanaka, but nekufamba kwenguva bhizinesi rakatanga kuita low. Akati aiwa, haisi nyaya hombe, ndinokubatsira kuti bhizinesi rako rifambe zvakanaka, asi chandiroda kwauri, ndoda kuti unditumire mari inoita 600 rand yema 10 rand.
komanashi ndakatora kamari kese kana andinako musaruni ndatumira kumunhu uyoyo neakaundi yeCapitec kwabva ndatumira kudaro bhanditi zvoni pane zvandoda futi kugadzira zvoda 800 rand bandatora mari mukomanashi bandatumira nekuti akanga uchamutanga undithreatena kuti ukasauningina zvinhu zvako ini ndokwanisa kuuraya. Saka akatanga undibvunza mumba menyu muri vangani, ndamupa nhamba yevana mumba medu, zita ramai yako vanonzani, ndamupa zita paya ramai, ndakatomupa zita rekunyepwa ramai vamwe. Ndakati pane nidhere kuti mutsvage mainformation yese zvikanzi aiwa nyaya inenge iripo, inenge iri nyaya yekuti tinenge tichida kutarisa kuti minyama iri kubva nekupi. Alright, paya akatanga kundithreatena akati ndogona kuuraya nekuti unenge watanga zvinhu zvangu usingadi kuzvipedza. Ndaona kuti apa nenda kutosukemwa mari, ndatokumbira imwe shamwari yangu kandi ndikumbirawo 800, ndapiwa 800 ye ndapa munin'ina wangu ina ndakumhanya basa chienda unodhiposita mari, amhanya munin'ina wangu anodhiposita mari ye ndiri kubasa akabva andifonera zvikanzi ndinokumbira kuti utsvage bhegi. Watsvaga bhegi rakati kurei, utore ma10 rand matatu, ma5 rand, mari yese utore uise imomo, like 200, 100 rand, 50 rand, 10 rand, 20 rand uise imomo. Ndangina paya ndatora mari dzidzi ndasvika kumba ndadzisa mubhegi. Zvakanzi bhegi iroro unorisa pasi pomubhedha. Ndakati mubhedha wangu inini une makumbo madiki, hauite kuti ndise bhegi pasi. Zvikanzi alright, tsvaga pekuti unokwanisa kurisa kana wardrobe. Ndakati ndikutoshandisa backroom yekusaluni nekuti yezvino ndakambotamira kusaluni. Zvakanzi tsvaga paunorisa parisingaoneke. Ndatsvaga pekuisa bhegi rendangu rigadzikawo pakona, kosi handatombobva kumba tasiya takiya kumba takugara kusaluni. Saka paya mukomanashi kwakubva baba veve vatanga kunditi midzimu yako iri kuramba kuti ndiite zvandiri kuida kuita. Saka izvi nezvi ndakuenda kumakuva, isa mari iyoyo mubhegi. Ndaisa mari iyo mubhegi, ndakati kumakuva makuenda unoitei? Zvikanzi ndiri kugadzirisa matare ezvinhu zvako nekuti wakaberekeswa munyama. Saka paye ndaisa mari yemubhegi. Ndikasaka rizini yekundise mari mubhegi ndeyei? Saka ndoda kuti uone mubhegi mako maane mari. Tikati ini zvinhu zvakuitika panoka zvatinenge ticharombeswa naini. Ndasiya bhegi riye rakadaro ndichimuka makuseni mukomanashi. Bhegi riye rakanga tanzi rinomuka rakazara mari, hapana chatakaona chirimo. The reason ndarekodha audio, pana budha vandaona vari kutokajerwa mari kumusha nen'anga 800 rand. Zviriko zviri kuitika. Inini handizoti ndakaskemwa here kana kuti ndakaita sei. Saka baba veye vakatanga kundithreatena mukomanashi, nekuti inini ndakabva ndabudisa mari ye ndikati ini ndovimba nezita raJesu. Izvinhu zvandakuitiswa izvi handidi zvinhu zvokuti ndozorigreta mangwana. Saka kana kuti vanenge vachizoona here kusaidi kwavo, I don't know. Saka ndakabva ndavati zvoni inini hangu handichakwanisa kuita zvikanzi, saka ndichakuuraya kana ndouraya mwana wako. Ipapo nandichine mwana mumwe chete. Ndasiya pai. Saka vakaramba vachindipa pressure baba vevai, vakaramba vachindipa pressure. Munin'ina wangu kuti ndichimuudza manje handakutoona kuti ndakauya nenyaya iyi mumba hazvichaita. Kwabva ndaenda kuJoburg vaigara baba vevai. Ndamhanya kunotsvaga zvinhu zvangu zvesaluni. Baba vevai vari kundifonera zvikanzi ndikuziva uri muJoburg, yaupedza nyaya dzako. Mukomanashi ndakavanyepera baba vevai ndikati aiyo handimo muJoburg, zvakanzi ndokuuraya. Saka ndakazongoona kuti zviri nani kuti ndiende ndinotaura navo face to face. Ndabva amanda ndakatobvuka paya
ndakabhuka pane imwe hoteo inonzi VIP muJoburg. 2014 ndavaudza kuti kwamunenge kuri kwacho ndekupi, zvikanzi hanzi kupiko imo muJoburg, muzvimafurati zvemuJoburg kuya. Vandipa madirection, ndabva paMTN ndadzika kuzasi kuya. Vandiudza kuti dzika paflat rakati, ndasvika ipapo ndamira pasi, kwabva vateva kuzonditora baba vaiva. Ndiri kutarisa, ndiri kutoona ko zvakare kakomana, mukomana wechidiki. Mukomana wechidiki wotoratidza kuti aitoratidza kuti ndokuma80s. Ndaenda naye umba imomo makazara kuti mune mwanga akabata chikona chake, muri kupitidzwa, muri kudii. Ndapinda muye, ndakutoona kuti munhu uyoye aitaura neni achiita zvehazi achimuturetena, kuzvari munhu wane anototaura achiseka. Alright, ndati ndauya paya, ndauya kuzoti mupe zinya dzamaitaura. Baba vaya vakabva vanditi zvoni, inini zvinhu zvangu munhu anenge azvitanga anofanirwa kuzvipedza. Vakutotanga kutonditira hasha apo. Nzvimbo yandapinda handizi kumanasi. Nzvimbo yandapinda nangopinda zvongoti ega ndiende ndinopedzerana nawo mathreats avarikugara vachinditumira apere. Ndagara paya, baba wayobva wanditi zvonanzi ndinoda kuti ndikuratidze futi zvinoita kuti ukwanise kuwana mari bhizinesi rako ripote richifamba. Bvisa bhurugwa rako. Ndikati bhurugwa ndikwanise kubvisa, zvikanzi bvisa bhurugwa. Ndikabhurugwa ndikwanise kubvisa, muda kuitei pabhurugwa rangu? Zvikanzi pane zvandiri kuda pauri. Mukomana chine nyaya yekuti mufulatunoka ndanda kutorigreta futi kuti chanandamborira kuno uchii. Zvandiri kuudza izvo handina wandakaudza mukomana ashi. Kutotanga kutokonfesa pano nenyaya yekuti zvinhu izvi zvinogara zvinongogara zvichingoya mupfungwa mangu kuti asi gore riye chii chaizvo chaimboda kuitika muupenyu hwangu, chii chandaimboda kuitiswa kana kuti chandakaitiswa. Saka ndakaribvisa bhurugwa mukomana achi, ndandakatopfeka African attire, ndakatosukura bhurugwa rangu paya, ndasotora bhurugwa. Baba wayobva vatora chimwe chimbiya nechimwe chinhu chairatidza kuti chinogara chipiswa. Zvikanzi ndoda kuti upinze chigunwe chako mukati. Ndapinza chigunwe mukati, tsvina yatinobuda vanhukadzi zvakanzi izore chinhu ichocho. Ndazora, ndakutobvunda pai because varume nguva ndikomba vanenge vaisvika kuma6. Ndangonamata kuti dai Mwari maita kuti munondibude ndiri mupenyu nechemwoyo. Ndanzisa futi, ndabudisa tsvina iye waiti iye inobuda pavanhukadziya. Ndazora pachinhu chiye, zvikanzi hausi kunyatsoita, hausi kuendesa kumberi. Baba vayo vakabva vapinza chigune chavo chihombe chepakati chechi. Vapinza muchinhu changobva vachitenderedza, vachabuda chiine tutsvina tuya pavazora. Vazvakobva vavhara chinhu chechi. Vachivhara chinhu chiye, pavakachivhura makabva mabuda mari. Makabuda mune mari yaitosvika zvekuma 2000. Mari yakabuda pachinhu chekwabva ndavabvunza kuti ko mari iri kubva ku, zvikanzi ndo zvandiri kuda kuti upote uchinoita. Kana wakusamini kwako manhere ega ega unopota uchipinza chinhu chako, ndichakugadzirira chinhu chako chakafanana neichochi chekuti unopota uchiisa chigune chako kuzasi uchibuditsa. Inini chandanda kungorwa nacho mukomana ashi ndechekuti ndingokwanisa kubuda mumba mandakanga ndapinda. Fast forward, ndapfeka bhurugwa rangu paya. Vavamoneredza machira matena zvikokutoni vachiita nguva kugadzira kamunhu like kwakubva vandipa zvikanzi chenda unoita zvatakudzidzisa. Ndibva ndatora chinhu cheche vandachikanda mubhegi, zvakanzi unopota uchizviita 12 midnight
ndatora chinhu cheche kwakanda mubhegi. Ndakanda mubhegi kudaro mandadzokera kotiwo kuyeva ndakarara. Mangwana acho nchiti ndakasvika kuJoburg masvorodo kanzibva ndabuka mbva ndarara. Saka ndositi ndikaenda kuJoburg ndaenda ndonotenga zvinhu zvanei nchida ndichiisa murumu mangu ndotenga zvinhu zvanei nchida, and then the following day ndora ndaicheka out. Mandangoti alright, mukomana chinhu chechi handina kumbobvira ndakachishandisa. Ndakafamba nacho ndakati chinhu ichi handidi kuchirasira murodhi. Ndakafamba nacho chinhu chechi from Johannesburg ndikauya nacho kuno kunzvimbo kwandinogara. Ndauya nacho chinhu chechi ndakanyatsomira kuti kunze kudoke ndanamata mukomanachi. Ndakanamata ndikati anything chaiswa pachinhu ichi handisi kuziva chikwambo kana kuti chii chandapiwa. Ndoda kunamata kuti pandiri kunochipisa zvese zvakeswa paupenyu hwangu kana pachinhu pasikarudzi yangu zvipere. Komanachi ndakati ndichinopisa marira emusaruno usiku, bva ndatora chinhu chechenchi bva ndarongonochipisa nebhegi reri ndendakachiisa riya. Ndakabva ndatora chibva ndaripisa bhegi reri nechinhu chocho bva ndaripisa. Mandadzokera kumba vangu bva ndakusha sauti chibva ndasiya zvakadaro mukomanachi. Saka kubva ipapo 2024 handina any problem yandakambowana, handina hope dzakaipa dzakaikarota kusvika iye zvino. Saka chandinongoda kutaura kune vanhu vai vanoenda uchida rubatsiro wozoona kuti zvinhu zvawakuda kuitiswa hazvisirizvo. Kana mwoyo wako ukatogara wakuudza kuti izvi siya, kana uchikuripotera gara wasiya. Ndo confession yangu iyo mukomanaso. Ndongokumbira kuti kana muchinge maposta mugozondiudzawo, kana muchinge maposta everyday ndonamata kuna Mwari kuti Mwari kana paine anything chakaitika pandiri gore iroro randaitsvagawo kubatsirwa, kana anything chinozoinvolva mufamily yangu zvasingazivi, ndoda kuti Mwari mundiregerere. Saka that is my confession mukomanachi. Ndo confession yangu yandinayo. Ndati ndizvipise pamwoyo pangu, nekuti everyday kumusha kwedu ukangoita munhu arwara kana kufa ndibva ndatanga kufunga kuti asi ndo zvinhu zvandakaitiswa gore riri. But kwese kwanoenda kumachechi kana kumaprofita handina chandinobatwa pandiri kunzi ndakaipa, handina. Kuratidza kuti ndiwo mamwe maskemasi iyayo anokwanisa kuskema vanhu usingazivi. Mukomanachi, egai ndipedzise futi paye pana nchitaura kuti aita hanzi ndiri kumakuva usiku. It was around 12 midnight akandifonera akati ndiri kumakuva, vadzimu vako vakasimba, havasi kuda kuti zvinhu zvangu zviite, iye zvinhu zvangu zvakundipandukira nokuda kuvadzimu vako. Saka chimwe chinhu chandiroda kupa kuhama dzangu dzekumusha vari kukurudzira zvekuromba kana kuti vari kufunga zvekuromba kana kuti vanenge vachiti vanobatsirwa vai wasvika iko kumatables otena, ukaona wapiwa uchawapiwa. Kana kuti uchinzwa munhu ari kubatsira achiti vadzimu vako vakasimba kana kuti Mwari wako iwe anokurwira, tenda Mwari, nekuti zvinhu izvozvo fofiwa zviri kuitika mukomanachi. Nyaya dzinonyorwa pane harisi drama, zvinhu izvo zviri kutoitika. Inini ndini mumwe wevanhu vakazviitwa pandiri panapa. Fungai kuti haisi nyore kuti munhurume wausingazive anopinza chigunwe uzasi kwako kunzi bvisa bhurugwa. Mukadzi wemunhu, nanhasi secret iyoyi murume wangu ndeyangu ndega, handina wandakaudza. Kunzi bvisa chigunwe, vhura makumbo, munhu waisa chigunwe chake kuzasi kwako ochitenderedza. Mukadzi mukuru wakavhura makumbo nekuda kwokubatsirwa. Saka ngatidzidzei kwatiri kuenda kunobatsirwa. Inini hangu muupenyu hwangu iye zvino ndakubhilivha kuti kubva 2004 it was 2014, kubva ipapo
musoro wangu handidi kuti ubatwe nemunhu. I don't believe Mwari ngaandiregerere. I don't believe nyangwe ndikapiwa chii chandanzi ndishandiseka ukaona chinhu ichocho ndakuchishandisaka mheno zvinenge ndatooneka kushora uye zvineka kutya. Saka yambiro yangu inini yandiri kukurudzira kuvanhu vekumusha, ukatenda kuzvinamatira wega iwewe pachako, iye Mwari pachake anokuratidza chakanaka nechakaipa. Iye Mwari pachake anokuratidza kuti munhu ari kuda kukubatsira uyu akamira sei. Nekuti inini hangu pachangu I am a prayer warrior pachangu. Even panenge ndaneta ndakuona kuti pandakuda kuneta, Mwari vanondipa simba rekuti usakanganwe midziyo wakambosangana naye. Saka advice yangu especially kuvanhukadzi, ngatingwarirei kupinzwa mumatambudziko angazotadza kuti tingaabude mangwana nekuda kwenhamo dzatinenge tisangana nadzo. Saka inini saruni iyoyo mukomanashi ndakatozoivhara ndaona kuti ichi chisaruni ichi changa chakundipinza muna taisireva ichi. Ndakavhara mukomanashi izvo zvesaruni ndikaunganidza mumba nanhasi zvirumba nekuda kwokuona kuti kutsvaga kubatsirwa kwangu kwanga kwandiisa munzira isiriyo. Zvototi mupfungwa dzangu ndaitomboti ndichazoita vana ini kuda ndakatorerwa chibereko ndisingazive kana kuti pane zvakaitika pandiri, but nekutenda kuna Mwari yezvino ndatoni vana 3 mumashure memwana wangu wekutanga. Handina maproblems ekuti ndingati ndiri kusangana nezvakaipa kana kuti handina, nekuti ndakakumbira kuna Mwari kuti Mwari zvinhu zvananda kuitiswa nekusaziva chindiregerera iwo upenyu hwangu huflowe nekuda kwenyasha dzenyu, kwete nekuda kupinzwa muurombwa kana kuti mukuzopiwa nyoka kana kuti kupiwa mari dzeropa kana kuti kuzoita zvinhu zvokuti zvinokupedzera dzinza kana kuurayirwa vana vako kana murume. Iye zvino ndinovimba nezita raJesu wandagara ndichivimba naye kubva pekutanga. Saka ndo mashoko angu mukomanashi. Tinokutendai zvakanyanya nechirongwa chenyu chamuri kuita. Tinogara tiri pakusimudzirwa nekutsurwa nemaconfession amunenge muchititumira pagurupu renyu iri reZim Confession. Inini hangu ndatova addicted kumaaudio enyu, even pakati peusiku ndinototi ndapedza kunamata ndienda kumaSecret and Confession amukomanashi, ndikatonzwa voice risiri renyu kune vamwe vanoposta maconfession ndotobva, because ndinoziva kuti enyu even voice renyu pacharo riri anointed. Saka ndo mashoko angu mukomanashi. Muine zuva rakanaka hanzvadzi, maita basa chose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Munoti kudiko nenyaya yavo. Strange things indeed they do happen in this world.